Saka chinoda kuti mabhurugwa evanhu vese vari apa apaya akavata nawo. Zvoreva kuti iyeye ane nhamba yake. Iyeye aneji? Ane nhamba yake yaanofanira kuti avate nayo sekutsanangura kwandakaita. Anomubanzwisa? Imi mumiremi? Maspe maru mapakondomu make umu. Isai. Amino uyu yaburitsa mashomo. Isai ava esa vana vanovatwa usiku. Vakakotsira zviyazvi. Ndopanouya zvinhu zvavo zvavanouya nazvo. Zvichitanga kumutsa munhu muspiriti obva atopfekedzwa makondomu auya otovatiswa nechikwambo kana otovatiswa nechembere. Kuhope ikoko kuotopedza ipapo anenge achitorota nemusikana kana akanaka. Apedza votora manhingiwa aya voita se vosunga. Saka kuti Esaya vakomana vese vemuraini mako apedza kuvavatisa nechi. Apedza kuvatisa nezvinhu izvozvozvo. Zvinhu izvozvozvo simba razvo zvinozorwa zvimafuta izvozvozvo ndo mune chi. Ndo mune simba razvo ndo munoita kuti iye gohwo rake rikure. Ndo zvinoita kuti mombe dzake dziita se. Ndo zvinoita kuti mombe dzake dziwande. Iye zvino ndakatarisa kumusha kwako uko ndiri kuona mapadza ari kuma 128. Da kuti uye nawo panapa mapadza iwayo. Unomutsa vanhu uchivasakurisa usiku. Ndiri kuona makeni ekudiridza mugarden ari kuma 120 something futi zvakare ikoko. Makeni iwayo ndiri kuti makeni iwayo ndiri kumada pano. Makonzo chaiwo haunawo. Makonzo. Kuda panapa une tangi rakazara makonzo. Andikutaura kuti ndikuzvida panapa ndosikasina kuzvisiya. Ndakati ndoda nyoka yauinayo. Ndoda mupurwa wauinawo. Tomuzvimbisa nhengo here ainda akazvimba nhengo? Wozvimba nhengo ka? Kuti auye nezvinhu zvatiri kuda kuti zvine uchibva panapa uchabva uchikamina. Vakutenda vakadai. Urubanzwisa takuto unokumbirei iwe usiri kuda nemari ndakati ini yauripire zvinhu zvako zvawakabata wega iwe uri kunzvenga nzvenga mumusha mako chaimo vana vese uri kuvashandisa kuti vasava nemabasa vavharwe kuzvikwereti vaita sei matambudziko auri kukonzeresa mumusha akawanda nambuya vanogara pamba pane mumangwa